Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Yes, Uncle Saint is my name. Chanzadzi cha mai venyu mimandiri chigotomba mana mai venyu. So ndichito zviri kwese kwamuri nhasi aiwa nhasi ndakasmart nhasi zuva rekusmata nhasi tiri kuenda ku DJ Ola podcast first anniversary. I think you all know, so watch out. Ndichange ndichikupai zvinenge zvichiitika mainly nechikupai zvine zvakatarisana neni handiti. So guys, hello guys, welcome back to yet another video. Titangidze so I'm so excited today. I'm so excited. Guys, ndofunga chimwe chezvinhu chiri kundiita kuti ndive excited. Now I will be doing my videos each and every single day. And zvatakanga tichirwisana nazvo zvakanga zvichinetsa mazuva sekutanga kwegore, sekuru vane vana vangu vachida kuenda kuzvikoro zvinenge zvadarika for now. And so tichange tichikupai ma videos akanyanya achona ari echarity. Tikakwanisa gore rino iri, tikakwanisa mugore rino iri, that is tikakwanisa toda kuti tirege kuadvertise ng'anga. Chitazamoda pachinoita kuti tirambe tiadvertise ng'anga. I want to be honest with you. Vamwe vanonditi Uncle Sam muchadve ndo vanotipa mari dzatinoda kutotanga kutoisa maprojects. Dai kwenzi mimi munotipa mari dai tisina kana problem, but ndo ma-adverts avanotipa yaya ndo mari yatinotozopusha kuita ma-outreach. Anditi ndo pamukatona chitravela chienda kupi, as long ndisina kuudzai kuti sponsored or tapiwa mari yefuel naningi. One munhu anowanzotipa mari yefuel vanonzi Mukoma Bernard tagarisa. Kwamutare, I've got a brother vanofarira stairs charity. Tikangovaudza vainayo vanowanzotisapota. Ndiye one munhu pesa apa. Pamwe pesa apa ndinofana kutotsvaga mari, and hatina mama wandro, tinongoshandisa channel kuti ayo uyai muite zvamuita, and then isusu tomanya. Right, so mukandona ichitaura zveng'anga aiwa sizvo zvangu zvandinotenda. Ndiri mwana waProfet Kudakwashe Jose, ndofunga mese munoziva. Ndiri mukristu akasimba. Nditi whatever zvinoitika paSaint TV ndofunga ndakaudza kuti hazvisi zvese zvandine sei yekuti tingeti kuti tinoita izvi tinoita, bo Saint TV haingoranwe naango Saint, yakakurisa. Ndofunga nemo munozvona ndori nemanagement ndo vanotodecide. Ende ndikati ndichade ng'anga vanongoti sponsor, tipe mari mavideos ndo vanenge vachiita vachidii. Handiite ndega, ndofunga moziva kuti handifambe ndega, pane pandona cameraman zvichidaro. So yeah, zvinonetsa zvimwe zvayo zvamunonditi ntirege zvinotoda kana imimi makunatsosapota Saint TV chaizvo kwete nema God bless you ku comment section. Yeah, so ndine kavidhio kandoda kukuratidzai kababa wangu vandakukudza ndo baba wangu achiparidza Prophet Kudakwashe Jose. Kavidhio kari kuteera vari kuda kuenda neni kuchurch this Sunday. Uyai ndibate tibatane tingoenda kuchurch tiri vamwe chete. This Sunday I will be in church paCity Sports senda ndopo vanopindira Victoria's family. So all you need to do is to come to church on Sunday, and then tozoshumira Mwari tiri pamwe chete tichitungamirirwa na Prophet Kudakwashe Jose. Onayo message kubva kuna Prophet Kudakwashe Jose. Fighting so many fights, kune vanhu vari kurwa hondo zhinji, and I can see you, some of you were at a level where you were saying, God, I'm tired. ndikuona vamwe vanga vati Mwari ndaneta, But God is renewing your strength. Mwari vari kukudzosera simba. Those that wait upon the Lord, they are renewed their strength every hour. Vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Some people are looking at your end, Vamwe vanhu vari kutarisa kupera kwako, but God is seeing it as your beginning. asi Mwari vari kuona ari mavambo eupenyu hwako. Some people are wishing evil against you. Vamwe vanhu vari kukushuvira zvakaipa, They are sitting down and wishing bad about you. vari kugara pasi vachishuvira zvakaipa. Don't worry about them. Usashushikane navo, Just keep on moving. Just keep on going. ramba uchifamba, ramba uchienda. Don't be worried. Usanetsekane, Must keep on moving. ramba uchifamba. Pananzwa ushokora nazi. Yes.
ndatopedza hangu patisa pana anyatsobata I'm already preaching. Are you sure? Are you sure? anyatsobata ndeokusumudza maoko ako tona. People that are going to carry the fire for revival, Vanhu vachatakura moto rumutsiridzo, a revival that God is causing, rumutsiridzo ruri kukonzereswa and naMwari. you being a participant of the revival. Iwe uchave vamwe vevanhu ivavo. There is a fire for revival that you are carrying right now. Pane moto uri mutsiridzo wava kutakura izvezvi. I'm talking of old women and old men and young children Ndiri kutaura that pamusoro will be walking in the fire of the Holy Ghost. mazera ese vachafamba mumoto wamweya They mutsvene. will not waste their life in doing sins and unrighteous things. Havasi kuzopedza upenyu hwavo vachiita zvisina maturo. They will be walking in the fire of the Holy Ghost. Vachange vachifamba mumoto wamweya mutsvene. They will be inspired with the Holy Spirit whatever they do. Vachakurudzirwa namweya mutsvene pane zvese zvavanoita. Whatever they do, they will not do on their own, but it will be the Holy Spirit speaking to them. Zvavanenge vachiita havasi kuita ivo vega asi ndi mweya mutsvene anenge achivabatsira. Kana Mwari vakukushandisa, regedza kutarisa shamwari dzako dzaunotamba nadzo When God uses you, kuti dzinokuseka kuti wakuita zvechechi kamazuva ano, wangowe chechi mazuva ano. Iyo chechi. One of the days they shall tell your story. rimwe ramazuva vachataura pamusoro pako. Ndiri kutsvaka vanamai nababa masikati anhasi I'm looking for men and women vanopfekwa nemweya werevival pavari, who are going to carry the power of revival, vanogarwa negrace pavari, who are going to carry the grace of God. zvekuti chavaita chese zvinoonekwa kuti dziinyasha dzakonzeresa idzi. Whatever that they do, grace of God will Ndiri manifest. kutsvaka vanamai nanababa masikati anhasi I'm looking for men and women today vasinganete pakunamata, who are not going to get tired in prayer. who will not just spend the whole time on their phones, Vasingapedzi nguva vari pamafoni but avo. that will give their time for prayer and reading the Bible. Vachapa nguva yavo pakunamata. I'm looking for men and women in this house this afternoon, Ndikutsvaga vanamai nanababa masikati people that will be on fire for God. change vakamira pamoto They waJehovha. shall not allow the devil to destroy them. Havasi kutendera Satani kuti I'm avaparadze. looking for someone this afternoon Kutsvaga umwe munhu masikati ano who is carrying the fire ari kutakura moto of revival. mutsiridzo. Do you want to be used by God? Unoda kushandiswa here naMwari? Are you sure? Une chokwadi? Are you sure? Une chokwadi? You can be used by God that even in business, you can tell that this one is real, this one is a liar, this one is... God is going to use you. Mwari vachakushandisa. We are talking of people that are going to drive the kingdom of God. Tiri kutaura vanhu vachafambisa umambo hwaMwari. People that will just wait to see the success of the house of God. Vanhu vachaona kuti basa raMwari rafamba. Not people who are just after their own life, Kwete vanhu vanangoti upenyu hwavo hugadzirike. but people who say, I give my life for Christ so that he will give his life for me. Vari kuzvipa upenyu hwavo kuna Kristu kuti agopa upenyu hwake If you kwavari. take God's business, then God will take off your business. Vanoti Mwari achatora basa pamusoro pebasa ravo. I'm looking for men and women of God Ndiri kutsvaga varume navakadzi vaMwari that are not hypocrites for the things of God, vasinganyengeri pazvinhu zvaMwari, that are giving their hearts to Jesus. vari kupa mwoyo yavo kuna Jesu. And they say, Jesus, take over my life. Voti Jesu torai upenyu hwangu. I've been living a useless life, Ndairarama upenyu husina basa. praying, but I was going back to the same old ways that I was living this some years ago. Ndaingodzokera upenyu hwangu hwakare. But I'm looking for someone who is saying, Lord, I need to carry your fire. Tsvaga munhu ari kuti Ishe ndoda kutakura moto wenyu. And you begin to discover what God brought you in this earth for. Chatanga kuona zvawakaunzirwa naMwari panyika ino. Do I have someone who is in this place Ndine munhu here ari pano who is saying, Jesus, take control of my life? ari kuti Jesu iva ine simba paupenyu I hwangu. don't want to remain like this, oh Lord. Ndidi kuramba ndakadai Jesu. I don't want to remain like this, oh Ndidi Lord. kuramba ndakadai Ishe. I don't want to remain like this, oh Ndidi Lord. kuramba ndakadai I don't Ishe. want to remain like this, oh Lord. Ndidi kuramba ndakadai Ishe.
Some of the people, whenever you are just close, something is delaying you. Vanhu vakusvika pane But chinokunonodza. I want someone who is saying, God, give me a fighting spirit. Ndiri kuda munhu ari kuti Mwari ndipei mwoyo That wekurwa. I will not lose, I will not give up, I will not getting tired for whatever that I'm facing. Handisi kuzoneta nepazvinhu zvandikusa. I will fight till I win it. Ndicharwa kusvika ndakunda. I'm looking for someone in this Ndiri place kutsvaka umwe munhu nhasi. who is saying, Lord, give me your fire. Ari kuti Mwari ndipei moto. Lord, give me your fire. Mwari ndipei moto wenyu. Ndiri kutsvaka munhu masikati anhasi pano I'm looking for someone in this anoti place. kana ndonamata handinyari shamwari iri padhuze neni, Whenever I pray, I don't look kana for someone. ndopa handitarisi ari padhuze neni, If I give, I don't look. kana ndonamata handitarisi ari pedyo When I neni. pray,